Let's open network ya mai ava itira sisi. Nokuti mai ava vari mujere network yepa jere pawe nitsasingaiti mende mbotira kwafonera direct. Nokuti Yellow. Takumirra ku WhatsApp. Woza izala pana ya WhatsApp. Uya ku WhatsApp. Uya ku WhatsApp takumirira. Guys, ndeve vamwe vedava vechidzimaiwo varimo muchizarira. Varimo muchizarira umwe vanoti vakaita fraud dzemari dzekureba reba idzi. Rikaitiwe kuti fraud yavo iyi vakaita sei? Vakaifambisa sei fraud yavo iyi yavakaita iyi? Regaitinzwe. Kuti fraud yavo vakaifambisa sei? Hanzvanike mwana mudiki hatisi tichawana ipa tichanzwa ipa papa tuwane makore mangani. Tichanzwa tuwane makore mangani ipa papa. Tichanzwa. Apa pakatona kanaka sei? Ndimai vane mhuri yavo. Hanzi jerere kupi. Vakatire kupi ko? Chakuziva. Asi vakataura jerere racho. Network ya mai ava inonesa singaiti. Ndinobona ndine mari ndiwafonere direct mufoni mangu. Ndinobona. Ndine mari. Inonesa network yava. Chiri kwa wewe. Guys, amuna mufoni mangu masara 6 rand. Masara 6 rand iPhone haitauri. Mufoni mangu masara 6 rand. Haiti. Masara 6 rand haitauri. 6 rand haitauri. Masara 6 rand. Network yava inonetsa mai ava. Okay, ngavachifona ngavafona. Inotora nguva kutika mhikiri ku double tika foni yavo inononoka zvakuti. Thank you, Colette. If Vodacom, atrai kufona meraito. Imona afona o. Hello? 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 I need to get in with a woman. Hello? Hello? Yotongoti nti yoti reconnecting anokona. Yoti reconnecting. Aiwa munhu mukuru. Mira ndikupa ini hikiri namba dzangu kwanda kusa ATM aisa. Tifone direct. Hello? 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 Isati sikukunzwa manje tsvaga pani mira panene patinzo zvakanaka naka tisinyatsokunzwa. He? Manje mujeri macho hatisi kutombowaisu. Hatisi kuwaisu mainimesi ako aya mabhandichi ari kuita noizayo. Hello, hatisi kunzwa zvakanaka mabhandichi ari kuita noise. Hello, tiri kunzwa but hatisi kunzwa zvakanaka mabhandichi ari kuita noise. Muri kugwai mujero makanaka here mukati umu.
Ora ichira kandifona katichake tikufanira direct mina tifone direct. Zvibetseri zvinokuti hapana anowa mabhandisi ari kuita noise. Kunge muri kutogwiwa mukati macho musinamira zvakanaka umo. Handisi kuwisisa ini. Right guys, this real HM anonda vedu we. Hati ndo stara we raskana. Esina leti. Ndo basarabo. Ndo starabo zvokujere kumabhanditi. Saka muri kuita noise kuti mufonera direct I think ndo mbuma. Nokuti vanhu vari umugaizo nokuti vanhu vari kuningirira umo. Vanhu vari kurovana chete umo. Sure. Right, is HM guys pa 0648954837 team phone direct pa direct tombo wazvirinani paya pane apa pamwe kutorohwa izvo zvimwe wedu pana pa tichitobvunza kwakanaka kwakanaka mari kutorikitwa imo mujere imo 0648954837 panza havabudi zvepadzi papi zvenyu vanenge vavharigwazve vanogobuda panze vachindi pavakatovharigwa muchizarira so panze havangabudi vobuda vachinda panze papi vatovharigwa so zvokutoti vachivata iyi nhamba iyi yaiswa apai isai ATM guys isai ATM tifone guys tira kufamba mberi nebhura guys tasuwa mvenge chitai changamu tikunze fa Vodacom iti changamu tikurumze kufamba guys ti changamu tikurumze kufamba nebhura kune vamwe veamdirobhari izvi zvacho kune vamwe vanabhudhi veamdirobhari vari kuda kuya nenyaya yavo pana papa vakamwisa murungu nyaya yacho mukaiwa chero neni musingadi kuseka munoputika nekuseka vakazoti vaenda kunorobha murungu vanzi vakamwisa varungu chikokera kusvika varungu vakapefoma zvisingaiti vadhakisiwa kuti vanyatso kuita kwazvo tichaiwa nyaya iyi kana yasvika pa varimo munhingirikiri kwa varungu vakatava kuimbisiwa vachididi hanzi komvenge yakaindepi iripo nhasi tatoita pano unoreva vhengevhenge rekufacebook here ririko Vodacom fochu Vodacom asi mazimba munomboganga so mungamwisa murungu chikokera shuwa kusvikira aimba nziyo dzeshona asi hamudaro shuwa hanza kuchina mvenge peji yakavhariwa iriko mvenge peji variko mazano kutamba zvakanaka chaizvo havachatukani hakuchina zvemakuhwa hakuchina zvokutukana vanozvitambira zvakanongoisa maposta anonakidza chingokomenda komenda zvinhu zvonakidza hanzi munoti kudini live yemasaturday live ipi futi saturday right kanenge pane munhu akanda airtime return yeah aisa 50 rand thank you aisa 50 rand thank you ichapera asi tisina kupedza kuhwanya idzi kaiti mufonere kana anenge ane 50 rand isawo 50 rand anditika tiwane kukutsirana pa airtime pacho kaiti mufonere tisifona apa Hello, now utakugona kunzwa tunongota chiti fambe nekuti hamuna airtime yakawanda ama tinogona kunzwa. Chi mwesi muningina uri kujere ripi? Hello? Sun City Johannesburg, right? Wakapinda rini? Thank you mkama Kingston. Wakapinda rini mjeri? Hello, wakapinda rini? 3 December 2020.
2020. Yes. Oh, yes. Chichakaitika, what happened? Oh, ndaita business nemumwe mubva kuAmerica saka ainditumira mari kuti ndimutendere scrap. Akatanga kutumira mari muna July 2020. So in November ndopandakaita misunderstanding naye saka anambonzidza kuti ari kuuya kuno South Africa. Ndakazokuona nemahawks asvika achiti akunditsaka. Misunderstanding rudziya makaita nemurungu wako imamuri mabusiness partner? Yeah, I know this has a container and my electronics. So I was still buying my electronics in 3 months or 4 months. At that time, so I look at that thing and see unga need the storage. So I punish on my legs with the in a motor Range Rover. So I can send a message that I'm misusing my research. What thing Range Rover you will? What thing Range Rover? Saka mushamwari yako yakanyepa nhema iyi yaireva nhema kuti watenga Range Rover. Yaitaura chokwadi ndanatenga Range Rover ko shamwari ndaiudza zvese business tiri kufamba sei kuti tikuwana mari kubva kumurungu ari kuAmerica anonzani ndopakamusendera message paFacebook kuti using some funds here. Saka ndipo vakatanga kutaura ndisingazive kuti South Africa. Saka zvakaoma pokanotenga Range Rover wakatenga Range Rover uri shamwari yako wakanotenga Range Rover uri wega here ukazodza shamwari kuti makanotenga muri mese? Range Rover ndakanotenga ndega ndakanotenga ndega job aitengeswa nemumwe murungu akakuenda kuIsrael. Alright. So iwewo murungu aikutumira mari yekuti utenge scrap inozodza container yema electronics? Murungu aikutumira mari yekuti nditenge US. Murungu ndakasangana naye paFacebook. But already inini ndine company yanga yakaregister 2017. Saka tine group ratiri paFacebook rema business directors veUS. Saka ndopakandionawo ndobva I'd like to work newe. Ndopataka kutibvunza mubvunzo ndobva not know ndoziva zveUS. Saka ndopatakawirirana tikaita contract ye50-50. Saka apa anga achishandisa zita recompany yangu. Ine ndataura mukati mangu chake aikutumira mari ndichitenga scrap munomu ndichitumira kwaari. Saka apa nasati ndaiosei mari aitumira mari total mari akatumira yese kwandiri it's 651,000 ndio total yemari 651,000 chirands or use rands. Alright. Pesa wakamboindisa here container rekutanga? Container ranga rapa half because zvinhu zvazviri storage. Wangochitonga saka iro container racho iri raizobuda sei kuenda kuAmerica? Taitaura pane company shipment iri muJoburg inowanzoendesa taitaura naye kuti inomushipera out. Iye kana zvasvika kuAmerica wozobhadhara mari yacho. Saka okay, saka zvichireva kuti zvine mari? Iwe ine mari nekuti mabhodzi acho anamutengera ane gold mukati, saka iye ane mamine about 7. Saka aiti kana mabhodzi iwayo asvika anozoamelta owana gold mukati. Saka murungu akazenga audzwa neshamwari kuti uri kumishuza mafunds. Iwe hauna kumishuzawo mafunds weRange Rover kwautenga neiwe? Akaudzwa kuti kumishuza mafunds nekuti ndakanga ndatorawo mari ndakatora 150 ndikapega ndibesei nditenge Range and then handisina intention yekuti ndiri kuba mari because handishanda naye and already inini handine business yangu ndaizodzosera mari. So musi wakauya nemahofisi ndichizoexplaina ndichiti stock iri apa mari akashota ndiri kudzosera, so mahofisi vanga vasade kuzvizwa vanga vangoda kuti no hold on, mira murungu uyu audzwa kuti kumishuza mafunds akabva akwira kubva kuAmerica ndobva auya kwaigara iwe akakuziva sei? Nekuti hapana chandaibvovanza kwaari ndaipakuwirirana kwataita ndakamutumira CK which is the business registration ine address nekwese kwandai kune storage and then ine address kwandaigara but ndatama. Saka shamwari yangu inji aishandisa nemahofisi mufonere
kuti ari papi saka ndaitaura naye kuti no I'm driving ndikubva kunoona client ndapapi ndapagaraji so ndakangoti ndichidriva ndichipinda padrive ndichida kutopinda pamba ndikabva kumberi neprivate car imwe kumashure so at first I thought it was a hijack so pandakada kuseva ndichiti ndiinze ndandobva vandivharira futi so iye aitocommunicata navo ivo vachitonditreka nefoni nekuda kwe150,000 irenji yanga iri isecond hand 150,000 V8 Sport. Ora ndikureva kuti iye murungu uyu akakwira kubva ukoko nenyaya yekuti wakazvimisiza 150,000 iye haana kuzongoti 150,000 angaku even pakavhura case joketi rakangonyora 651,000 rand sekuti imwe yandaibhadhara vashandi imwe yandaitenga stoku yakaona haana mbozoiverenga yakangoti mari yese yainditumira total amount 651,000 angari murungu chaiye murungu chaiye because paakauya muno muSouth Africa akasvika muna November pananda kujoketi kana richiverengwa ndobva vatorana nemukomana uyu muZimbabwe ndobva vatoenda kumusha kuZimbabwe because tinotoona mafotos ava vakazoposta in December vari kuVictoria Falls. Friends. Murungu, his name is called Spencer Ikuva. He's a businessman. He's got mines to America. Munane mari dzake. So une namba yake? Une namba yemurungu iye. Ndinazo ndinototaura naye paWhatsApp ndichitombomuti ndiziya achingiti ondinoda kudropa macharges but the thing ndikuda mari ndipemwe mari so ndisati ndasungwa on a Friday ndasungwa Tuesday. Friday na account vakabva vafreeze so ingatingazive kuti kufreeze kwema-account I'm already under investigation so handina access yemari muno mujezi vakafreeza ma-assets ende havavhure kusvikira unless wabatwa usina mhosva nekuti even mota pandaidriva vakangosonditorera makii ndobva vatovhunza kuti iri kupi BM nekuti vakatoa vaine information yekuti already ndandine BM before ndobva vatoona makii eBM ndobva vatoona kuti iri kupi BM ndobva vaiona mukarachi ndobva vatoitora saka vakabva vatora mota dzese dziri kunonzi ku13 mubhinoni mavanopaka mota undipe namba yemurungu ndimbotaura naye ndimbobva kuti haufa tine mhaka haana here zvanogona noti akadhipa machajisi nyaya yapera ka kozi iye akabva anyora achiti zvoni haasi kumbofa akadzoka kupi kuno South Africa asina basa necase so since musi wakandisundisa musi wa1 December asati amboto kuno 2020 up to now auye court atombouya court saka maprosecutor vakambonditi tipe mari 1,000 tite sei mari cancel case vakati vape mari vakati ndivape 20,000 vakancele vadrope macharges since murungu achida sei asingauyi so vanhu vadaitaura navo vefamily vakati no maybe ada kuti anda kukudyira mari so iye wati anongoramba achingotaura kuti no send me something I'll drop the charges and then ndobva ndaita imwe loya yakanga yaita agreement yekuti ndichibuda muno munhu ndinombhadhira mari yake yese in installment ndobva atobvuma so hatinono kuti ma-IO vakamuti because haifana kusaina that agreement haanozomboisaina. But are you aware kuti ukaramba uchienda kukoti asingauyi nyaya yacho inoraswa? I'm not sure because the prosecutor akanga akuti kana iye akasauya this case inenge between you and the state. State ingaiti state because hauna kubira state kaunda kudyira mari. Hauna kubira state kaiwe munhu complainant munhu kapa. Nyaya dzemadziridzi arikuda kudyira mari. Nyaya ikaenda kukoti majasi chaiye anoirasa because hapana complainant. I was in court on Tuesday. The lawyer we are no prosecutor go through your bank statement. Why were you spending money between my shops and outcomes and true words? So in a personal account, business account. Obviously, personal account I send such a amount. So I want to spend a money say. So whatever amount I spend that period,
kuuya we. And ndiri kutry kuvaudza kuti no, ini already I was in business. So vatambozvipere zvavangoti I was spending mari yemurungu. So kucoach kwacho hakuna vanonzi postponed until April nekuti pane bank statement one receipt for prosecutor. But mira mnini ndoda kubvunza vanhu vanotanzi kwai nyaya inoenda kustate handiti nyaya inoda witness state inoda witness handika mati mimi vanotora dhokedhota restate inoda witness the witness is not even attending handiti court inotangira pakuti kudi what if mukadzi yakasvaka taura kuti ini ndakanyora statement ndekuti mari ndakatora because ndaiwira nemurungu but ndairohwa nemapurisa they were intimidating me otherwise handina kana senti nemurungu ira ndakatora handitomuzivi murungu itaitodanana vanozviprova sei pasina uyu witness vanozviprova sei vanozviprova sei pasina murungu ushu vanozviprova sei uyo osvika kototaura chakamira ndoda kutaura chokwadi nhasi indakarohwa nemapurisa ndosaka ndakabvuma mhosva ndikataura ini murungu uyu kumuzi wakaneta munhu ndadanana naye hapana mari yandakambobakana mari iyi taitodanana aitondipa mari nekuti bhizinesi ranga riri rangu zvori registered bhizinesi ranga riri rangu handimaona handina mari yese yamukuna makaundi ndeyangu ini uyo anga ri boyfriend yangu iye asingauyi kukoti vanozviprova sei kuti ari kunyepa nekuti iye prosecutor ari kuramba achinditi every time ndikasvika kukoti anowazondiona myself onditi plead guilty because since day one handamboplead guilty. So they are forcing me to plead. So I mean, I'm not pleading. I'm not plead. Because I tried to explain to them that business man already. I was running my business. Iwo wausiwo banditi iwe teme wakaona murungu asvika ngwadi wakachitaura kuti mapurisa acho ema usati wataura kuti no he is oh baby he was my lover we were in love we were lovering each other wakarwa neani ungadi wakaitwista same time kuti inini baby rangu wauya taidanana munhu uyu zveshuwa chero dai akasara kuti kudika kuti kudongotera kuti no inyaya yekuti ndakamudza kuti usauye kuafrica ini ndine munhu wangu ndo nyaya yakamunetsa iyoyo ndoyatakarwira but munhu wangu ushu yaishaya value. It was going to be his word against his. Yaitozoda kuproviwa. Because the phone father saw I think I miss Facebook nekwata. So it's now late. It's now late, guys. Of which is now late. Uchakwanisi kutaura kuti you were lovering each other nemurungu wako inokuti it's already late wakatoita koti gorero 2 years uri muko first time wakangopanika waifa wakungotenga kungo same time handiona wochisati chaputika kuti mahokisika wakati mahokisi kumunhu wangu handiona wakati twista nyaya same time kungochita unorohwa neana kana zvichiitika hauzofungi zvasingaproviki iye murungu ototeya kuti naivedwe inini uzava muchokwadi ibusiness rangu mbozi kambani yaishandiswa guys ndeyemusikana ushu kambani ndeyemusikana uyu ine sare musikana ushu kwamari yaiswa mukambani yanga iri yei mari yaimukisa mukambani iboyfriend yangu aindibhustira kambani rangu ushu kambani rangu yanga risina mari aindibhustira imi zvino wakanono maiwi saka iwe chiti pondipa nhamba timbozambata nemurungu tinoti is there any other way that we can try to help you handika tione kuti murungu uyu anogona kubatsira sei totaura naye ndichataura naye nevamwe vanhu vechirume handika nokuti chiripo nchekuti apa vada mota idzi ukasangwara haudziwani dzodliwa nemahokisiwa ya nemapurisa nemamejisita ratove gemu ravo handimaona yatove gemu ravo saka murungu tikataura naye ushu toona tingamukonvhisa chiti kudii mari hapana ngazvizoti mari hapana antika inoiswa mari inofurizwa kana uchinge wabatwa ngazvizive kuti ukabatwa mari inofurizwa mari yakafurizwa iwe chiburisa munhu kana munhu abuda mari yaanfuriziwa wopuwa mari yako antika yauri kuda yacho nyaya yotaurwa zvakanaka saka ndine last time I told you, okay, since uri mujeri une phone, ndipe maclients awaishanda nawo kana kuti ramba uchinditwa mari. Maclients ndinomupa ini, ndichamudza kuti maclients ndinokupa ini, ngatishande. Burisa ushu. Ndinomuudza kuti maclients ndinokupa ini, burisa ushu. Kusho unotumira 700,000 ari kuAmerica. Zvakaoma chokwadi. Alright, iri boss saka iwe undiforwardire muzita nenhamba zvemunhu ushu. Usakangamwe nhasi chaiva tavanotumira kuti mangwana tiwane kumubata.
All right, good. Sharp. All right, you mai wanyai munhu yadetsera bachindira mberi mubusiness kuda kudliwa imi mari muri kumwa muri kuda ma clients tompa ma clients. Hello mushe kanjani ndiripo mara pa live ndiri pa live. Sorry dada zve funeral policy uchiutaura nemangwana. All right, ndiri pa live. Sharp. Kaisi muri kuda bachindira mberi nebusiness sure. Iyo skrepe yacho imazvinobva kwepipi guys ndiudzeiwo ndoita hangu naye business murungushu inowanikwa piskrepe iyi ndokubasa rawo kuti abude uyu ndokontinue hangu naye nebusiness handimubiri ndoita hangu zviri straight handimubiri ndoita hangu zviri straight ndichimutumira achindipawo yangu ndichimutumira container rake kana achiziva kuti container rake rofamba sei ina handizvitsvakiroida sei zvinonge zidamutengera zvinhu zvake iri muneiwanipi inowangwa kupika skrepe yemauyu yacho yemaelectronics iyo guys mikana inouya ka guys ndo munongotove mukana murungu kana shoma asiva nepafacebook wana zvivindi murungu wepafacebook kutumira munhu 700,000 munhu wepafacebook zvinhu zvandosiyiwa namafriend request evarungu ndichisidhilitira kubva ndasina kutoaccepta ndasingazi kuti varungu ava vano ndikuona vanhu kikiri tu wobho mafriend request evarungu handakuziva kuti mafriend request evarungu manga zvitsvaka business ndetoti hai vanodei kuvarungu kwatiri ungatibvire ndotori izvino ndodonobvuma ndichigamuchira nokuti business rinenge ratodaro ratouyaka handichenjeri kunyura kunyura chii kunyurei ani kunyura chii murungu wakadza nemahokisi kunyurei kunyura mbonyuri chinhu nokuti ndomutengera zvinhu zvake ndomupa ndonyurei plus handashamwari kai handashamwari inondirumira uye akarumirwa nabhururuyu ina ndakana shamwari inondirumira kana 1 handina ndochikuita zvinhu zvaundirizi endozokuudzai ndazvabhadhara kuti guys ndakawapinda muzheti nemurungu ndikutenga maelectronics ndakatozodai kuru kunyura mutamba imi ingangunyura uningango yanida kutoziva kuti ndozvakaitigwa uyu hanzi nyaya ine maburi poshiya nyaya ine maburi kuiona ndaiona zvangu mari nenyaya iyi ine maburi guys kana maonawo I don't think kuti ndiyo nyaya yega iripo nyaya iyi I think it's deeper than zvataudzwa apa hanimona nyaya is deeper than zvataudzwa apa nyaya iyi ine maburi guys murungu angangoti anzwa guwa utouya kuzokusungisa nemahokisi azviti iri guwa asina kuvhunza hanzata undlire iwe shamwani undlire wekupinda business pinda business undlire ndasingazithi pinda business undlire iwe kwatotsvaka vamwe vekuti bhethi patina nawo ndotenga kaini scrape yacho handindipa mari tenga scrape ini zvanendoita ndinoenda kumakambani handiona ndoenda kuzvimakambani zvinotenga scrape zviya zviya ndinotenga kuzvimakambani ikoko kuti kurumidze kusara container iwe shamwani ini ndiri munhu anofunga zvebusiness zvokutodaro handimbononoki pane mukoto webusiness uye anonokazodza container because aitenga zvezvokushunyira mari ashunyira mari zvoda kutenga kuvanhu chikacha handimozati scrape unokacha vanhu handimoziva scrape unokacha vanhu unouya nezidutu recrape kudaiso ku 100 rand ndo zvaaida handimoona ini ndoenda kukambani iye zvandamuseya mwaizere maindustry panenge vatengawo scrape yose iya kuvanhu indosvika ndati ndikutenga kwamuri ndotenga kwavari kotina rokurudza kuzara guys but nyaya yacho zvayo iyo pachayo ine maburi ofuchi tishawa chokwadi nemurungu ndiachatidza chokwadi don't worry mirai ndona tinamba yauya tifonere murungu mirai toni shuka kana auya murungu chirungu chacho ndokuchigona unozondiwe aitoni nezvokutamba imi guys nyaya chokwadi hachisi kubuda but I think muri kuona zvikuita guys monai chimwe chizi chamubva kuita apa akaita business opportunity handimona akaita business opportunity aita business opportunity ka akaita undyire chokwadi chiripo akaita indoda kuzoinyatso kuianalyze nyaya kana murungu ndamubata akaita undyire handimona akaita undyire asati vaita business asati vatombotenga kuita first consignment asati aenda obva atanga kunotenga Range Rover ndo undyire hwakaita kana wapinda wawana mukana wakafanana neuyu handimona ushanda nemunhu mirai ndikuudzei guys chokwadi mirai ndikutaurire hasati asenda nhikikiri hasati asenda uyu hasati asenda inonzichi asenda namba dzemurungu ndakatodzimirirawo namba dzemurungu
ndine bamnini vaya vandofamba navo moza bamnini vaya vandofamba navo vaya bamnini vekuimba temba CMF handisi kuita makoka kana kuti kudii bamnini vakaapproachwa nemurungu pano paFacebook hanimona handi muzatoenda zvetrading vana zvetrading zvezva mina ndikuudzai kuti unenge haana kungoita dhiri rake zvakanaka musikana uyu aingoita zvake zviri straight angade ari mumari bamnini vandinofamba navo vaya handika vakaita vaionekwa chizvitodhira vanotodha paFacebook vamurungu aivastoka chivaona murungu uchu business billionaire wekuamerica ndobva vaapproacha kuinbox avaapproacha kuwhatsapp kumessenger uko ndobva ati I see you uchiita zvinhu zvetrading izvi handi how good are you vakati I'm very good vakutotaura kuseri kako munhu vakati right inini ndizvo zvandinoita kuno kuamerica ndika but I'm a very busy man ndine mabusiness you can check me out vamupa profile yavo murungu amupa profile yavo yese handika zvikanzi this is what I'm going to do handika I'm going to put money for you how much do you think you can need ndokupa 3 months 3 months ndoda dzinotodya seniwere nenda kupai ikap is 30 handi ukasanyura mari iyoyo ndowedzera times 2 mwedzi unouya mozati vaini trader muaccount yemurungu handi maona ivo varivo trader asi vari muaccount yemurungu uyu hamena zvavanoita vachiita zvinhu zvavo zvematrading izvi bamnini vaya vanaka vakarova vakaisigwa $20,000 vakatrader mai mwana after 3 months panga pane 90,000 murungu akafara murungu akawedzera mari kana mozati bamnini vakapiwa 450,000 izvozvi kupiwa 450,000 US izvozvi vakatenga mota 5 one time bamnini vaya temba man 5 cars one time vakadzisa kuma uber izvozvi muri kunzwa vakatovhura chibusiness munanga from 0 to hero one time 0 to hero bamnini from 0 to hero munhu ndaifamba naye vachingoriwo munhu vachitozama kutopusha zvemusic kuti zvisumuke zvichiramba from 0 to mozati vakaita kunge vari kurota vakati gulezi mai guru yai kuno mukona nanhasi murungu uya vakamubatisisa kudai so business vari kuita vari kuramba chingomutredhera ende havana kana sendera vanotora vanopiwa mari nemurungu uyu vanopiwa mari nemurungu vakatenga zvimota hobu zvifarara rezvimota vane muri kunzwa zvavakaisa kuuber zvimwe zvikaiswa kumateki wata mene kukoko hanimona saka kana ukabata ningirikiri inonzi ukabata gap rakadai so iri because ivo is a good trader vanotrader vanogona zveshuwa indakambova trade saka nditi nditradhirewo 10,000 rand cheche ndakanozepuwa yava 35,000 vanotrader vanozvigona trading izvi guwa rauya hero guwa rauya chihwai uyu unomuziva une makuhwa uya uyu miraitiwe hello uri sei vhodzera volume yako hatisinyatsodzwa ndakunzwa uri sei aiwa hatisati tiri palive kaizvo zvasi kusiyana ndoda pane munhu afunga kuti ndiwe munhu aningirira ataura apa tiri palive izvozvi tikumboita zvimwe tozobatana right iwai guwa rauyai meseji yatouyai mirai muwe hanzi SIS MELLY ndatipuwa zita rake pano nino handingatauri zita rake ningi uyo ari kunyepa ndi homegirl wangu handika ndindakatomudza nezvebastard abroad akatovhara murungu mari yake she blocked him kwese for 4 months and akapiwa $1 million akatovakira boyfriend imba kuEastern Cape vachitenga mota I attended first 3 courts dzakapinda haana kana scrap yaakatenga company yaishandisa haisi yake ndeye murungu waimboshandira akava maclients and zvekuti vakasangana paFacebook it's a lie and zvekuti akacherwa neshamwari it's a lie akabloka murungu 4 months dzese hoyo mina ndimbotenga airtime yevava mina ndimbotenga airtime ye next caller hoyo mameseji ari kuuya mina ndimbotengera airtime ava munzwe mameseji ari kuuya don't worry ramai makagara mazvona guys ka ini ndinokubvunzirai mashow
anditi I bring you mashows anditi kuti tinakigwe tichifara tese parapa murikuona ndikutotenga airtime nebank murikuona I'm buying airtime nebank I'm buying airtime yebank kuti vana vavauye saka vese vari kuuya pamashows avandotengera airtime apa ndinovatengera maairtime dzimwe nguva 200 rand dzimwe nguva 100 rand hanomaona ekuti vauye saka tikabatsirana zvinoita guys anditika ndatovaisira hanomukona ndatovatengera airtime andi murikuona kuti vapinde saka tikapota tichibatsiranawo guys zviri right because imari yangu andinotora iyoyi ndichitengera vanhu veshow kuti vauye pashow notoonekwa pasina airtime remember anenge ari mabhanditi ari mukati saka kana muri free guys ngatibatsiraneiwo anditika ngatibatsiraneiwo chikumbiro ngatibatsiraneiwo kuti ati show dzedu dzirambe dzichifara tirambe tichinakirwa handiti tichida nyaya tese anditika toda kudzidza toda nyaya nyaya dzedu dzirambe dzichifamba ndinotovatengera airtime vese vamunoona mabhanditi anouya panaya ndotovatengera even mukadzi yeyu ndamisira airtime ye100 rand saka kana muchikwanisa ngatibatsiraneiwo hands how do we buy airtime from USA I think inoita kungotenga ndokokupa inamba dzamuisa straight hanomaona akutotaura tiyapinda hanomaona saka kungobatsirana kuti tirambe tichifara tiri pano tinakirwa panapa amuiti toxic panapa munobva muchiseka muchifara muchiyewadzana mucomment section hakuna toxic saka tinenge tichingosvarigwa handi mazviona saka mutoita chibatsirana regai tipe sema kuhanzi mota we tried kumubatsira but he nhema dzacho kwakutobhadharwa lawyer rikamuti plead guilty nekuti mhosva unayo unopiwa elite sentence ari kuramba mota dzese dziriko kubhinoni uko we tried to sell range yacho haina mapepa plus yakatobviswa matai ikoko kumapurisa anobawo saka muri kuona guys zvinashara kuti nyaya yandaiona kuti ine maburi nyaya yaine maburi aya guys but zvisinei rikaitipiwe namba dzemurungu akabloka usho handika tozonyatso kuisaka ipati 1 tozoiperepeta tapiwa namba dzemurungu tochifamba saka iwe bhururu ndichabvunza kuti bhururu usho une namba dzomurungu rutonga nadzo tiwane kubata murungu timuunze pano 1 million zvindataura zviya guys 1 meter ha vakomana midzimu yenyu rashaya vakomana wapiwa mita rako wobloka ndazvitaura ngati munhu asumukiri 150 asumukiri 600 kana 150 kuti yakadliwa hazviiti 180 hazvigoni right saka itoti first party kaita kupinda mune mwenya iyi toimisa ipati 1 hanzi world remit totenga sei world remit hanzi akupi ndinopiwana bhururu wacho andipa nyaya iyi ndinopiwana bhururu ari kundudza nyaya ndiye unondipa namba yemurungu ndichaiwana miraimoni namba yemurungu ndewana namba yemurungu ndeye1 chionda unovakira boyfriend iko zvino ndiwo kuchoko chauri 1 uri mukati from 2 years boyfriend yakati move on vakomana hapakaipa aiwa tikamufonera tikabvunza guwa tichapiwe namba dzemurungu mirai tipiwe namba dzemurungu patinozomufonera toitave nenyaya iyi takuchimubvunza nyaya iyi manje hanomaona saka toda kutsvaka tapiwa namba dzemurungu first tozomufonera tataura nemurungu tikataka kumudza tikabuda makwakati akati haachatouyi pano andimaona haachatouyi pano saka guys chimirai makadaro musainda ndikudhiropa nevanadzoka kune vakamirira veamdhirobhari vaenda kudzai handika vekuimbidlisa varungu chimukokiyana saka don't go anyway tegai vamwe because iyi ichava hoti musaenda